Mwazha varwadzisa, but whilst the faithful are grieving, the skeptics are investigating as if Mwazha's death was not of a natural cause. Muno muvideo ndichataura imwe information yandaona kuZBC neimwe information yandaona kumaNewsday, kumanewspaper akangowanda wanda. But before we do that, I think it will be very unfair if I don't narrate a short history Paul Mamvura Mwazha. Pakazvarwa Paul Mwazha, he was born with an illness called influenza. Influenza is a respiratory illness. Illness iyi yaivakanganisa zvinhu zvavo zvese zvinongoita kuti vafeme, mablockage esapa ndo zvinoita influenza inokanganisa respiratory system. And after that vakazvarwa futi vari pa presumed death, kuti mama vavo vaitofungira kuti mwana ndofunga uyu mwana afa kana kuti mwana akutofa manje manje. Saka zvakazoitika kuvabereki vavo, mama vavo vakamhanya naye kuna Roman Catholic priest vakaita kuti vagopefoma inonzi death rite of passage, because mulife hanomuzoti munhu achizvarwa anozvarwa okura then ozofa. Saka vakabva vamhanya navo vaPaul Mwazha kuna priest kuti vanoitirwa rite of passage yekufa, kuti vachinyasongonamata namato yekupedzisira kuti mwana wangu afa. Then vari ikoko kudaro pakaitika miracle yekuti paakangonamatirwa pastor vachingopedza vasati vanyatsopedza kuti amen, vakabva vamuka vaPaul Mwazha. Izvi ndo zvakataurwa mahistory avo, autobiography avo ese makatonyorwa nyaya iyoyi kuti kwanzi ndopa vakamukira. Ende vamukira kudaro vaPaul Mwazha vakazopuwa a Christian name, because vaPaul Mwazha vakazvarwa vachinzi Mamvura Mwazha, vakabva vapuwa a Christian name rinonzi Paul. This is a Christian name yekunze iyi ndo yakabva vapuwa kwakanzi kubva nhasi wakunzi Paul Mwazha. And it is also believed kuti kubva mudhei iriri zvinhu zvakawanda zvakange zvakuitika, zvinhu zvakazovashamisa kumberi. And this day was a symbolic act yekuti pane zvinhu zvikumberi uko zvichamutsika muno muAfrica mese. Izvi ndo zvinhu zvinobhiliva mafollowers avo kuti kwanzi day iriri ndo rakanyatsokumaka the beginning of Paul Mwazha. Idai vanhu vese, idai vavengi venyu, ropafadzai vanokutambudzai, varopafadzai musatuka. At age 11, Paul Mwazha went to a Roman Catholic school, and later on vakabva vazoenda ku a Methodist church school. Ndopa vakabva vadzidza, vakabva vapedza zvidzidzo zvavo zvese varipo paMethodist, but pekutanga vanga vaenda kuRoma. After that vakazoenda ku Howard Teaching Institution, apa ndopa vakazoita maqualification ekuti vaite teacher. And vaPaul Mwazha after vaita teacher, vaPaul Mwazha ndopa vakazoita headmaster. But pachikoro pavakaita headmaster hapana kunyatsokunyorwa, hatina kunyatsopaona maresearches anga njiita anga asina kunyatsonyorwa online, because I was doing my researches online nichitsvaga kumawebsite kwese, saka havana kunyatsonyorwa kuti vakaita headmaster pachikoro chipi. After that vaPaul Mwazha vakatanga kusangana nezvimwe zvinhu zvaivashamisa ivo, zvinhu zvaitovatyisa kutoti hey chii chikuitika. Vakatanga kuona anonzi mavision vachikura. Mavision tikura kuti pane zvinhu zvavaita kunge vari kuoneswa naMwari, ndo zvinhu zvavaitaura izvi zvavakaita pass on information to generation vachivaudza kuti ndakakura ndichiona mavision nemadreams ezvinhu. Saka pane imwe dream, iyi incident inotozikanwa nevanhu vanopinda chechi avo, ndo iri one of most famous dreams avakaita. Pane imwe dream yavakaita yekuti vakarota umwe muti uchikura paouter, and his followers highly believe kuti this was just a symbolism yekukura kuchaita musangano wavo wechechi. Sekuziva kwamunoita, chechi yaPaul Mwazha ine mafollowers anotodarika 6 million, over 6 million, over 7 million. It's over 7 million. Ndakonfirma izvezvo kune imwe article yanga ndichiverenga ndichida kunyatsokuverify information. Vane mafollowers ari over 7 million. Look how
big is the institution, is the church. Mukunyasoona kuti makuriro akaita macongregants avo vari over 7 million. Saka after that futi pavakazovhura chechi, kwanzi vakavhura chechi mugore ra1959 ndo pavakaita official opening of the church. But chechi vagara vaingoirana zvemadreams izvi zvokuita kunge vakuprofita vanhu, zvinhu zvavaigara vanga vangori gifted vachingozviita. But muna 1959 ndo pavakazoita official opening of the Paul Mwazha weAfrica Church. And guys, tisatenda kure, sorry kuti ndangokumisei nyaya iri pakati. Tokumbira kuti vakutiona panapa for the first time paHasta TV, I highly encourage you to subscribe on this channel because this is the best channel on YouTube. Saka ukasa subscriber unoruzirira zvinhu zvakakosha senyaya yatikutaura yaPaul Mwazha yakatokosha zvokudaro. Takutaura zvemachechi akanyatsotanga kare chaiko yana Paul Mwazha irimo mutop 3 yaPaul Mwazha. Handinyasoziva kuti number 1 ndeipi because ipapa ndakunyatsoita research because ndandichinakidzwa nekuona mavideos aPaul Mwazha, mafollowers aPaul Mwazha vachitadza kuti vaibatsirwa zvisingaiti naPaul Mwazha and his teachings, kuti Paul Mwazha vainyatsodzidzisa vanhu zvinhu vachinyatso kuencourage the messages of love, kuti vanhu dananai, ngatite unity seAfrica. That's why vainzi Paul Mwazha weAfrica, because vaencourage kuti muAfrica munhu wese ngatibatane. Then moving forward to 2025 tareceive news yatirwadza kuti Paul Mwazha ashayika zvinhu zvinorwadza, especially to the church members. They are in grieving period. Izvezvi vari kurwadziwa kuti zvadaro. But tisatamboenda umberi, ngatimbotarisa chero imwe event yakaitika before apa togona kuti ndoda upo futi amwe macredits ezvinhu zvakaitikawo futi zviri amazing, like when Wikine Uchivhayo offered Paul Mwazha zimota nemazimari. This was a gift pa 107 birthday gift yavo yekuti kwanzi vaPaul Mwazha zvinhu zvavaita zvakawandisa, ende kwanzi takada kutozvitaura zvakawandisa zvoti vhidhiyo rino rogona kurebesesa. Saka vaPaul Mwazha vainzi, according to the reports as are readily available online, manewspaper yese zvakapostiwa, vainzi vakaramba gift yasay Wiknew. But the reason yakaita kuti varambe gift yasay Wiknew haisi nyaya zvimwe zvinhu zvamaitaura zvakashata zvakawanda-wanda, but the simplest answer ndeyekuti vaPaul Mwazha kuda vakarambira gift panyaya yekuti vaida kuemphasize strictness yechechi yavo, kuti vane zvinhu zvavanoitawo zvechechi yavo kuti iri so pure here, vari strict. Ndo zvinotaura mafollowers avo, ende ndo zvatakanzoti kune mitemo yakawanda inonzi vanhu musaite zvakadai zvakadai, asi handisi kuti mitemo iyoyo yakashata. Umwe neumwe ane mareason, everyone has the right to choose chechi yaanoda. Saka vese vanofollowa chechi yaPaul Mwazha vari correct kuti vaifollowe kudaro. But tochitaura pareason of the death, pane zvinhu zvandaona zvakawandisa, vamwe vakuti kwanzi vaPaul Mwazha vakaurayiwa. But this is so wrong. The simplest answer ndeyekuti the reason why Paul Mwazha vakafa, Apostle Paul Mwazha vakafa, is because of a natural cause, natural death of old age, kuti vanga vakura, munhu mukuru 107 years hadzisi dzekutamba nadzo, makore akawandisa zvekuti equal life expectancy yemunhu mazuva ano inotoita kunge iri kutosvika pa 70 years kana kuti kana awandisisa makore 80 years. But vakati vadarika 100 vobva varova dzimwe 7 years pamusoro, hane mukona mawandira zvakaita. Saka imwe nyaya manje yakaita caught people's attention ivhidhiyo rimwe rakambocirculata revana vaApostle Paul Mwazha vachitonge vairwira chigaro, kuti kwanzi baba, vamwe vaita kunge vakuti de baba vachifa here isusu tisare tichitora chigaro. Saka ina handisi kuda kutaura zvinhu zvandisingazivi, zvinhu izvi zvandaiona izvi because ndakatombozviramba kuti kune vanhu vangadaro. Saka ndakashokewa nevhidhiyo randakataridzwa. Saka without wasting your time, tomboona vhidhiyo riri. Make sure kuti handisi kuti onai vhidhiyo rino nemushore vanava kana kuti ndikonzerese maconflict. Toda kuti mungoonawo zvinhu zvikuitikawo ende zvinhu zvakatoitika. This is the video.
Nyasha, ngatiendese kumberi toke again. Vaendese ibseri. Mbangeri. You want to come the one who Pangu corona ban. always saying that right. Now understand it. That's true. Guys, this is very sad. Zvinhu izvi zvinorwadza. Ini nangu panapa ndati timboita edu call out zvinhu zvationawo. Zvinhu zvakadai zvairwadza kuti zvavakakanganisa vana vaifanira kuti mudhara wavo ari mupenyu kudaro kumberi kwamudhara vanga vasingafani kurwa. Kana vaizorwa vaifanira kumborwira kana kunze ukoko voenda kana kumazowo uko vonosovha nyaya dzavo vogara pasi voita meeting because izvi zvekuti vairwira kumberi kwaApostle Paul Mwazha zvakadhakwa. Mudharawo handikwanisa hangu kujaja but uri mudhara cheko cheko uchinzi iwoyo aifather uchiona wako achirwira chigaro chako usati wafa zvinoita kunge vasina basa newe vangova nebasa nesuccess yawakachivha because vaPaul Mwazha chechi vakaibuilda vega vana vasati vavapo vana vakazozvarwa late saka zvavakaita izvi zvekuti vairwisana kumberi kwamudhara zvasingafani kutodaro vaifanira kungozama kungodhonzera munhu pasi kana kuti ainzi wacho aitangisa chongwe vomudhonzera panzi because nyaya dzakadai this was very sensitive kumberi kwamudharawo vachirwa vachidai saka guys I'm very sorry to all Paul Mwazha's church members. This video was so hard to make. Angunchi research ndatoita censorship yezvimwe zvinhu panapa ndatoavoid kutaura zvimwe zvinhu because zvinhu zvinorwadza zvese zvakaitika kufa kwemunhu kunorwadza zvinabasa kuti angane makore akati here kana kuti ane 200 years ngofawo kunorwadza but kwakanzi ndonzira yedu tese saka guys highly encourage you to subscribe to Hasta TV YouTube channel because this is the best channel in Zimbabwe. Saka guys musakangana munyore comment section zvinhu zvamuri kufunga about this issue ene mafollowers ake aPaul Mwazha toda kuona ifuti mu comment section kuti makawanda sei hariyosa Hasta TV ndofunga iwe pandochisa pando ndofunga